ndikudedza pa ndandifunza kuti pedzera kugeza pedzera kugadzira because ndiro kuenda wino bauka yotema kwendro sende pa because transport yo kuita mari kuita 50 rand lopo 60 ini ndakataura wani zviri kuti hakuna kwandiri kuenda ingawa ndakataura ndakatenga pregnant test ndikatesta kuti ndine nhumbu saka inakona kwandiri kuenda ndakutogara newe aiwa mani kibominotora ndakakuudza nezviro kuti nyaya yenhumbu ika chitombozvibudisa mupfungwa mako ini handisi ready kuroora ende hapana chirozochinja saka kuti ndiende kupini ndine nhumbu yako iwe inonogara kumba kweini nhumbu iyi hatina kumborangana ndinoita nhumbu wambozwa nyimbotaura ndinoda kuroora ini wambozwa nyitaura ndinoita mukadzi indokukudza ndiri wepressure ndiri mafaro chatambira mari transport aiwa ini hakuna kwandiri kuenda handi nhumbu yandinayo ndeyako pane nhumbu pandakapuwa nhumbu ndo pandinogara iwe rega ndikuudze ndinoda kubatisa mashoko andotaura inini handisi kuda mukadzi handiroore wazvinzwa ndoda kuita zvemahure ndichifara ndichitendera ndichimwa doro ndichinyandisa vakadzi ndichasei handidi zvekuroora mwana enda naye kumba kwenyu unochengeta ari mudumbu ndinochengeta mwana wangu vhurisa maintenance ita sei mwana wangu azotambura ndipo ndinochengeta chandisingadi mukadzi inini handidi kuroora wazvinzwa ini handidi kuroora toda kuti mwana uyo akura asina baba uchafamba netsoka mari inaenda kunoimwa because ndoda kudzoka pana ndichiva nemahure handisina ina handigamuchirana nemukadzi wanu undikwanire wanzwa haunimanikidze kuroora wambozwa chitaura ndoda kuroora ini zvenhumbu iwa kana wakatoita nhumbu chiti waindisurprise nenhumbu ndezvako izvozvo mwana uyo inini unogara naye kumba kwenyu ndinochengeta mwana ndichakutumira mwana akura asina baba wake ndiripo kana uchida kunotsvaga mumwe baba wotagara naye inotsvaga ikoko wangu mwana ndinochengeta asi handidi mukadzi ndokuti inini handidi mukadzi haunimanikidze kuroora tramari yetransport yainomba kwenyu asi handiti ndiwo kanditisa nhumbu here handinainazvo niyo pawaivhura panitainakirwa here ndiri kuzwa kuti handisi kuramba kuchengeta kuti ndichachengeta mwana wangu ndikuti enda handidi kuroora chandisingadi mukadzi nzwisa kuti ine handidi mukadzi ndoda kuchinyasaka wairarire ineni mari yetransport mani uri kuda here otherwise ndanotoisa ndikana 10 rand pamusoro ndiri 50 rand kwakunoita 50 rand wenda tambira ndinodzoka waenda kumba kwenyu yo